Okay, John. Okay, John, chapter 6, verse 1. Yes. Shino nomusi wokutanga wevhiki Maria Magdalena wakaenda kubwiro mangwanani kushakasviba akaona ibwe rabviswa pabwiro akamhanya akaenda kuna Simon Petro nokuno mumwe mudzidzi waidikanwa naJesu akati kwaari vabvisa ishe mubwiro hatizivi pavamuisa zvino Petro akabuda nouya mumwe mudzidzi vakaenda kubwiro vakamhanya vose vari vaviri uya mumwe mudzidzi akamhanyisa akakunda Petro akatanga kusvika pabwiro akakotama achidongorera akaona mucheka iri pasi asi haana kupinda. Mark chapter 16 verse 1. Sabata yakati yapfuura Maria Magdalena na Maria mai vaJakobho na Salome vakatenga zvinonhuwira kuti vaende kuzomuzodza mangwanani nomusi wokutanga wevhiki vakaenda kubwiro zuva robuda vakataurirana vachiti ndianiko uchati kungurusira ibwe pamukova webwiro zvino vakati vachitarira vakaona kuti ibwe rakanga ratokunguruswa nokuti raiva guruguru vakapinda mubwiro vakaona jaya rakanga rigere kurudyi rakapfeka nguo chena yakareba vakavhunduka rikati kwavari musavhunduka munosvaka Jesu weNazareta wakanga aroverwa pamuchinjikwa wamuka haapo pano tarirai pavakanga vamuisa asi endai mundoudza vadzidzi vake naPetro kuti unokutungamirirai Galiria mushando muwanako sezvaakakuudzai. Pazvita what a wonderful scripture, what a wonderful scripture. You might be wondering chishapa iva pamavhesi iwayo wonderful nyaya yachada kudzidza nhasi pamusoro payo inyaya yaMaria Magdalena ishe asati ari pamusoro peshoko iro maybe twachapera kuvarezi vatenge taanavo Jesu achitaura nevadzidzi vake wakanga vaudza kare kuti ndichatungamirirai handichamuka nezuva rechitatu nekuti ndichamuka pana akanga asingazvizivi. Haleluya. Achitoparidza navo akanga vaudza Mark chapter 14 verse 28 akatenga kabve 27 and Jesus said unto them, all ye shall be offended because of me this night. Siko apanukiwa. For it is written, I will smite the shepherd and the sheep shall be scattered. Ari kutaura kuzadziswa kweZakaria 13 verse 7. Zakaria mfunge one day akangonyora nepeni charova mufudzi makore achapararira ndoyaari tichazadziswa nhasi chaenda nekuti muchagumuka. But after that I am risen, I will go before you into Galilee. Musi waamuka Jesu wakamuka kubva kuvakafa. Wakamuka kubva kuvakafa. Nyaya yekumuka kuvakafa haisi nyaya yekutamba nayo, nekuti kana pane nechinhu chaizikanwa naSatani chichamisa ruponeso rwavanhu, inyaya yekumuka kwake kubva kuvakafa. Dai akafa akatadza kumuka, hapaiwanikwa aiponeswa, hapaiwanikwa aitendeuka. Mwari wakazvifambisa sei? Mwari wakaronga kukunda chivi nerufu. Wese kana vachirwa
For the first time in the history of fights, in the history of battles, in the history of wars, do we find champion achizi, akawina, dear Uya Wakafa. Nyambaku inakwake, kwa isa wone mwa, lai asina kuzomuka, kubaku Wakafa. Nekuli pa Akafa, akakunda Satan, akasata akunda mfu. Kwa hifande mwa, kuti akunde mfu. Kuti akopale, zakutine wa madapa isharia, Wakafa wajamuka, asi, wajaita kumpenu, sika pere, doa waya, wakateta ni bangeli upenu, usika pere, wakaila mwa, wajakupombe mwa, wajakumcha. Kwa hifande ya uzotele wa, kuchijezo hali kutikana hauya, wakafu baja munga. Taona ani akavomuka, sinu kotea ere, sinu itika ere, kutimuna angofa, hako zozo anomuka. Haka chile kaini tange ini, kufati kumuka, kanda kupale tamunga kwa wakafa, deje kuita sinu umana, sinu itika, iye itakashita. Saka jenso, achifa, wakafa, maringe, nesha haka munga, wakafa, maringe, nesha haka chaona. Tukuba ufu wake, wapari, wakunyeke iye asati afa, iye asati awia, iye asati mshalwa. Barakune wakamitagira, wakapari tabunga kwake. Musu wakafa mwanawe Daviti, akanga Amerika, na Bathsheba, utaba, uyu mkoma na uyu, anu Solomon asati mshalwa. Muria afa, shoko inoti, Daviti, akawuzi wana natari. Watora mkazi wenu lituka oyangu ni wake, na isho zomana achatele kwa ahasu zola la maachafa. Yoko mwanawe mshalwa, no bawa, David no bapinda mkamba for 7 days. Haana kujwa, haana kunwa. Asitanya, msuwa kawi ya report ya kutu mwana afa. Iye mwana utaka. Tukuba David, amuka, panga, akawata, akasimuka, akaina kumba, akarongeza, akazula mafuta, akajira, akafina mbaya mwana. Yes. Bando wakataro wame, mnangaka, asitanya, akarowati, zimo kutu mwana uwa. Inda haana kujwa, iye mwana afa. Wakati mwono rewe iko imi, kana mwana hafacha toka ye, ima mzide ye, ini nishaenda kwa asidia aga zumbi kwa ndi. Yes. Pataka kani shitanya achiwa, daite shimanga, nishino cha hafa, hapa sisi na lete, ini nishaenda kwa hiya asiku ya kwa ndi. Ya mama zwa Davide kuti njijenda kwa hiya asiku ya kwa ndi. Aga mwajitana mura, nyaye kufa kwa Kristu nukunga kwake. Kutikana Kristu wafu waka mkwa kafu. Kutuwa wala mwende wa tega kwa hali Kristu wafu. Ia acha tzoka kwa waka kari kumore asa chafu. Aleluya. Saka tafika achifara, na hali chitanya manaji wa shafo shaita. Wana wana kuzori kutama kwa Davide. Nekugeza kwake, nekufana kukake, nekuchinja kwake, nekuzona mafuta kwake. Hakuzi kutambila mwana afa, kutambila kufoka Kristu kwa mchinji kwa. Mwakaona afa kudai, uponzo wakulele kwa. Nimeeshe kutipatiji. Chieso kupa afa, marigine kuna uka kwa shaka hito kwa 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 Isaka. Isaka achifa. Aka wakwa faza, ya kufa kwaki. Aka tina hapa kufa, tigrewa na nilwa faza. Chakoba haa kufa, aka wakwa faza haa kufa. Ese wa nilwa faza, wae wakwa faza haa kufa. Nekutu wakwa faza, ume nusika pere, yei walikwa mufu, wana kumana wana. Amen. Saka kufa kwa jeso, achisi chini chaka unyaliku mewa kwa kena wa juta. Chini chaka toro kwa nani mahali. Kutine kutu mungu, wese waka taza, wane wese waka afa, waka pome wa mshiri. Nenu fuga, umwe cheteo, wane wese waka wapenye sikape. Yes. Saka ashuya, haana mkuya aine plan, yekuna na makorea na kufura 33 years. Haka tuya achiziwa, time table ya, yekufa, ino ki 33 years, ayo mtari. Shino nyane kufa kwa jeso, ya profitwa, kuna nilana levitu kwa chapter 12, banga iprofita. Tikawona, Yesu achiwia, according to the prophets. Nukufa, arowewa, wana wakamona achiwewa, wana wakamona kuti afa. Musu wakafa, Yesu wakafa, uli musuwe Friday, around 3 to half 4, the Maskat. Nukufa ya akafa Yesu. Chipa chena, shokorinoti, zuma, rakazima, kufa the 6th hour, kushikila pa 9th hour, just after the 9th hour, nukufa akati, ane nyota, atikuwa kwa vini gashifu, akafa japera,
akatora uso wake akapa mweya wake ambobva akutuna baba ndinesa loko wa mweya wangu kurongo we amen haleluya amen ino dzimwe chitandatu kwa Israel in 12 Damascus do you know the 60 hour first hour is 6 a.m. to 7 a.m. tikamereka kubva pa 6 a.m. tikamereka 6 hours tinoona kuti Jesu akaroverwa tobva zuva radzima na 12 Damascus musi chishanu haleluya amen nekuti musi akaroverwa tinozviziva kuti mangwana acho rakaita sabata tinozviziva kuti musi akaita paseka yakaitwa Thursday komusaroka tobva akaitwa paseka achibva abva kupaseka akaenda kunonamata kugetsimani tobva akabatwa akaita usiku wese achitongwa makusenisei aimeuma kumapirato akarohwa kumatete rwendero kubva kumapirato kuenda kugogodza wakatora kuti 3 hours ndaaifamba achiendehwa nemuchinjikwa achimboisa pasi achimbouya pasi nemuchinjikwa wacho achirohwa achisimuka kusvika pasakaningwa mumwe murume aibva kuafrica ainzi Simon of Cyrene ndiye akazozitakura muchinjikwa uyu muchinjikwa uyu apera haasisina pawa rekutakura muchinjikwa nava Simon achienda mujerusarema vamwe vachibuda mujerusarema aiparidza munoenda kupi babo Simoni munhu wese ari kufamba mashure neari kunofa munhu wese ari kuda mujerusarema kuenda kunze kwejerusarema imi muri kupinda mujerusarema munoda kuenda kunodii kusvikana mauto apirato akaumanikidza tena hausipinda mujerusarema tena vamoko vari kuenda unorwara here iwewe kupinda mujerusarema Simoni usaini aiparidza aiparidza Simoni aiparidza kuti nguva iri kuroyerwa Jesu pamuchinjikwa ndonguva yaari kuparidza taakubuda muchitendero chemurayiro taakuenda kunew testament iwe heni umurayiro muna kuenda kunodii munhu wese zvaari kuda mumurayiro tiri kuda musabata tichienda kunew testament tarisaimuri takasangana nemunhu wamwari mwanakomana wamwari kana amuroyerwa kunze kwejerusarema zvatopera zvekurayira ndinokumbira kuti ipapo kutanga paseka paedeni kune amen ndokuva munhu apirato akwanikidza miregeni kutiregedza kupinda mumurayiro kuda zvirikuitwa nevanhu yes haleluya amen ndokuva Simoni amanikidzwa akatanga kuda kuzvaona sikazve akaita akabvumo zviri zvendizvo izvozvo kusvikira pakugodza ndokubva aroverwa aroverwa mamanuscripts anoti Jesu achifamba achirohwa vanhu vakakawanda vanga vari vaisraeri vajudha asi vamwe vaedheni vakanga varipowo Maria amai vake vanga kuina ana mai vatatu kwakuina Maria Magadharina Maria amai vajesu Maria Razaro azodzi Razaro nemumwe Maria wechina akanga ari amai vamaki anozoti nebhaibheri John Maki but ana Maria vatatu ndo vaionekwa kuonekwa kwazvo Maria Magadharina Maria azodzi Razaro Maria amai vajesu but tikaraika bhuku ya Maki chapter 16 tinoonzwa kunzi panga paina Maria Magadharina na Maria amai vajames James ndiani who is James James ndiye James munyina wajesu ndiye anotevedza najesu Jesu achiberekwa Maria akasara achibereka vamwe vana 4 vakomana najosefa aitevedza najames mashure majesu muchara Joses which is a Simeon which is a Jude anonzi Judas very very short aiti Jude J-U-D-E nechihebheru aiti Jude Y-U-D-E ndomanzi ndomanero ndosachonero wacho pronounced as Jude in English. Bhaibheri rinobva rati Maria Magadharina na Maria amai vaJames kwete amai vakai varumuka vacho angatoita manova vaJames imwe nyaya. Amen. Vanhu vaimuona vakwadza vaimuda vaimutevera nemumwewo anziye zita rake anoti Salomo. Salomo. Haleluya. Amen. Vanhu vaiteera Jesu ndokubva vauya achiteera Jesu vakawanda vakavhara meso avo dzavajudha nevakuru vehurumende vakanga vachirovera Jesu vaitodawo kuuraya wese aingoti ufu kuti ndinowirirana kuti Jesu adiraiti saka makaona Pita akamuramba katatu jokwesatiradira waifamba najesu vati kukaitei ini ndotoriwo munyowani
Zimala
Asana kundi kundi ni peaceful kana kaitwa dhara mkakugamisha bali pata shifts pana. My father is so happy about it. Remember, Mama Kapupuraga, this is my beloved son in whom I am well pleased. Amen. Hear ye him. Yes. So, Baji, Ziva, to Marisha, Ziva, Zora, Aussisa, Ubia, Zoranaka, Wabumuka, Ubashi, the language, Akatiba, Valley, Gary, our sister, Valenta. Amen. But from the Valley, Gary, I'm putting it around. But Ziva, Valley. Bachishika kuna Jesu. Lakana wauya, bachishika kuna Jesu. Yes. Bachiona kuti watofa hake. Yes. Havana kuvhuna makumbo ake. Yes. Shino, zvawai vamusi okugadzirira Paseka. Right. The Jews therefore, because it was the preparation. Yes. Bajuda vakakumbira kuna Pirato kuti makumbo avo avhunwe vabviswe. Kuti mitumbi irege kugara pamuchinjikwa nesabata. Right, no problem yakanga yaitika kuchinjikwa. Tamudziko rakanga ravapo rakanga rine kuti muchinjikwa wavafeva vanhu tichiti mangwana isabata. Hausati kwamboroverwa munhu tichiti mangwana isabata da. Kana vari vanozofanira kufanira kurwadziwa nenoso blood kana kuti nepei zvaitora a day. On two, I am changing the part of the English book. I don't know about the pictures and what you want to follow. There is no number, Jesu ndiye akadecide kuti ini ndinoroverwa musi Friday. Indala akadakoverwa musi Friday. Okay, but one night, how do you know then that it is him who determined? But you don't roverwa. Zvino avazoona kuti nasi Friday, mangwana isabata. Vakaita sei? Yes. Nokuti zuva iro nesabata raiva guru. Raiva guru. So very great day, Tanga Riche, Nikola. Now, in Zozoa, Wakawia, Wakavuna Makumbo, Utanga, no Mumwe, Wakanga Aro, Wapam Chinji, Papamichi Tenai. Yes. As Wakatu, I just shake up on a chase.
vachiona kuti watofa hake havana kuvhuna makumbo ake. Zuva resabata izuva guru Jesu arovererwa kuSefarai. Vakauya nemabhemba vakadimbura kuti kwa wa makumbo evanhu vakarevi vakarovererwa vachivapei kuti vaburitse romba rakawanda kubva pamakumbo avadimbura. Lafe nelozo lachop chop varigwe sabata sati rakwana. Ndokutoda atoti iye raiva guru zuva resabata guru kupfuura rakarovererwa kuchindikwa. Pedzai nezveuyu chop chop varigwe tigozonamata zvakanaka mangwana. Tarisai muone kunamata pasina ruzivo zvakunoitisa vanhu kuti vanhu vanonamata sabata rekunamata mwari mangwana wavauraya nezuro wavati ngaave ngaafe timucherere tigozonamata munonamata kunaani nhemba bhuru rako. Zero without knowledge inouraya. Vakauya nemabhemba vachida kuvadimbura vese vari vatatu. Vakaona wepakati afa hake kuguma sokuona haatofa. Saka vakazonovhuna imwe mbavha gumbo makumbo ese imwe mbavha makumbo ese ndokusara vango nezvivi apasisina makumbo. Vafemusiwo vada kuadresa crisis yekuti tarovera munhu musiusiwo munhu wamwari. Saka muti ndinezo here vakasaka vamurobate musefaidi vamuroveri ndiye nekuti musi wamakanga achidya chidyo musi wepaseka uri musi wechina. Akadya paseka shoko rinoti wakanga aine shungu kwazvo pamweya ndokubva azoti panapa pana achandipandukira. Vadzidzi vakati ndiya Jona akati tiratidzeishe akati watine zengi nasivashingwa ndikaisa kumuromo kwake ndiye achanditengesa. Ndokubva atora chingwa akaseva. Ndaiverewe chapter 18 verse 21 shungu yaJona. Zvino Jesu akati areva kudaro akaita sei akamanikidzwa mumweya akapupura akapupura kupupura kutaura zvakataurwa kare ndakasara ndozvarwa painyika ndakabva kudenga zvakarongwa kare kuti pakufa kwangu pane munhu achandiendesa kuvanondiuraya. Akapupura akati zvirokwazvo zvirokwazvo ndinoti kwamuri mumwe wenyu uchandipandukiraaaaa pane munhu achandipandukira ndinemba shoko rati wakanga achibatikana akamanikidzwa mumweya. Problem yake iri spiritual, problem yake haisi physical. Ndekupiko nepapiko pazviri kuitika musi wapaseka chidyo chatodyiwa chepaseka vanhu vatodya paseka Jesu akadyira pasova muimba yepamusoro. Amen. Yes. Vadzidzi vakatarirana vasingazive kuti vareva zvino. Mumwe wavadzidzi vake wakanga akasendamira pachipfuva chaJesu ukatasapechenjera rokuti mumwe iye ari kunyorova ndiye wacho wanga akasendamira pachipfuwa chaJesu. Akazembera pachest murume mukura nendiye akazembera pachest imwe murume mukuru akazembera kuda kuchi chakaitika waidikanwa naJesu aidikanwa naJesu iye anga akazembera pachipfuwa Simon Petro aipindira ari Simon Petro akamunini akati kwaani akati kuna John chiudzei ndokubva auya pasaidi zvikasina Pita chiudzeiinira akati kuna John chiudzeka yodonopindira ari kutaura kuti ndianiko waanoreva. Ndokubva John azokera ndokuzembera mitingi zaiitika Jesu aripo akatarisa Pita akaningira John akati bobva pachipfuva uyu tikuoropa dzavo. Kana Jona asikuti shava tawadai ndatizoti ndiani chondokubva adzoka ndokuzembera futi haana kubvunzwa kutisinesa aiziva unavanhu vane mubvunzo airamba akanyararaso chon ndokubva adai akatarisa akataura naye ari pachesi akangosimudza meso akati akatii iye akavata pachifuwa chaJesu akati kwaari chifuwa akati kudii ishe ndianiko
Ipapo Jesu akapindura akanti. Jesu akandaabata apedza kuita zvepaseka. Izvi zvaakuda kuita izvi hazvinei nepaseka zvava zvei New Testament. Saka akanga atora makafu ake ndokubva aisa waini ndokumedera chingwa. Zvanga zvichiri pamberi paJesu chona akarara zvake. Anga akamirira mubvunzo uyu kuti adhishe chidyo. Paseka ndeyemurayiro iye atanga kuita ndeyemu New Testament. Amen. Ndiye wandichapa chimedu kana ndachiseva. Saka mumwe nemumwe ndichapa kapu yake asi pane hwana vasiri kuzopa kapu yake ndichatonda chingwa mumudriki ndomupaka kumuromo ndiye achatengesa iye ndokubva atanga kugovera vakatanga kugovera makapu chitasi ndokubva ajabwa nekapu Jesu ndokumedura chingwa ndokubva achiseva mudhiriki ndokuuya nacho ndokusvesa kumuromo kwajudhasi. Yes. Zvino akati aseva chimedu akaseva chimedu akachitora akapa Judhasi mwanakomana waSimoni Iskarioti. Judas Iskarioti, the son of Simon Iskarioti. Iye wakati agamuchira chimedu iye Judhasi akati aisenga chingwa chasevewa mudhiringi. Satani akapinda maari. Satani ndokubva apinda muna Judhasi. Ipapo Jesu akati akapinda achitevera chingwa chakasevewa. Amen. Kudya chidyo unotora pisi wotsenga wozotora mukombe wobva wana nekuti kune muhope ropa kune ropa rekusungana asi kumeni hope chingwa kurohwa kwake kuchatipa access kushoko ramwari saka zvinhu zvakasiyana. Amen. Bati Judhasi akasanganisirwa waini nechingwa ndokubva zvati apindura Satani. Ipapo Jesu akati kwaari, Jesu ndokubva adresa Judhasi zvaunoita munhu uyu ari kumanikidzwa mumweya. Ndokubva kuna Judhasi zvaunoita zvaunoda kuita shamwari ita uchikurumidza kuvidza kuenda kunozviita asi Judhasi akanga akudhauta kuenda kunomutengesa maofas ekuti uida kunotope mari kutaridze paanenge ari anga akuarijekta ndokusaka Judhasi aimbobuda achienda kune vakomana vechifarisi vachinoenda misangano pamazuva epaseka Judhasi haana kubuda anga atendeuka akuti anditengese ndoswera naye ndokusaka Jesu wanga akumanikidzwa mumweya ndikasatengeswa handibatwa ndikasabatwa handirohwe ndikasaverwa handife ndikasafa handimwe wakafa ndikasamuka handidzokera kudenga. Zvikozoitei ndikozvikiri zvikozi Judhasi wakanga atendeuka pakuda kutengesa. Amen. Saka Judhasi wapuwa chingwa kwanga kwava kutoita extraordinary intervention yekutopinza Satani muna Judhasi wacho kuti abude ayende. Amen. Ndokubva Judhasi anzi zvaunoda kuita kurumidza kuzviita wanotaisa Satani mauri. Yes. Ndokubva zvafamba sei? Asi kwakanga kusina mumwe kune vakanga vagere naye pakudya achiudzwa kuti zvaunoda kuita kurumidza kuzviita pavanhu vakauya patebho hapana akaita idea kuti mazwi acho kuna Judhasi wakaziva kuti wakarevei izvozvo kwaari kuti Jesu akutaurirei kuna Judhasi. Vamwe vakanga vachiti Judhasi vaigara nechikwama ana Thomas vakatanga kuti ndofusitaresahome kuti Jesu akati kwaari Jesu akutaurirei kutonotenga tenga zvatinoda pamutambo. Vanhu vabva kudya paseka vapuwa chidyo vanga futi kudya havasati vagogota kudya vari kunofunga kuti Jesu ari kuti situine mari enda futi unotema mapitsa tigozotsaga nadhizeti. Kudya kuchinopesanisa vanhu muvhangeri sei? Amen. Jesu akanga kuti zvaunoda kuita kurumidza kuzviita Judhasi ndiye akazo ndiye kutengesa nyeruka uyu rapita vakati kumaainyaye vamwe vakati kudii kana kuti ape varombo chinhu vamwe vakati nofungarira kunzi ape varombo. Yes. Iye akati agamuchira chimedu Jesu akamusa Judhasi akamuchira chimedu akabuda pakarepo ndokubva abuda ndokubva awana wake. Wakanga huri usiku. Wakanga huri usiku kumatereviza sobva atoenda akanoti mari yanoda kuti paipfu ndipei mari
Zvino akati abuda. Jesu ndokubvaona Judha sabuda. Jesu akati. Ndokubvaona kupaidza achifara. Akadijaira akachitereza musoro. Yakadziriswa. Izwa mazwa akatanga kutaura Judha sabuda. Zvino mwanakomana womunhu wakuzwa. Zvino mwanakomana womunhu wakuzwa. NaMwari wakuzwa maari. Kana Mwari akuzwa maari. Mwari achamukudza iye maari. Achamukudza pakare. Amen. Yes. Yes.
Yes. Hallelujah. Amen. But for the first time, he decides to pray and look at him. Shoko roda kanzo esu ikuru. Ishi Abraham, mira kita ijozo. Shemuka
kaone ndokuchoka ndokubvaona gwai rakanga rakabatwa munyanga dzaro negwenzi rakanga rakapaikira nyanga muchigwenzi zvichirira kuti Abraham akanga achiparidza vhangeri yekuti ndikatyora une mugomo muno shaona Isaka nekuti panenge pasina pekuzotikwa here choibatirwe nyanga dzaro pariri saka makwenzeri muno achandibatsira kuti kana mwari anoda kuita zvinhu anotiisira gwai pagwenzi saka huni Yes. Hallelujah. Amen. I cannot foresee what did that Zika Judas Bana, the great of Jesima, Judas, and the children of God, and his daughter and so on. But when you are saying, could you Judas not have what 30 pieces of silver? I can see, chatting with that old, come on, tell that teaser, could you just so much of the world? Munakapa mamusoro mbavashona munakashudza batimias munakatiporesa chirema chepabhesesita murume akashudza mugongo nevachonishatadai murume akamutakadzawo murume akaodza chivondo akaona akafara avakanoziva vangoda Judas kuti amukise Judas akati watiringenda kisa ndiye wacho ndicaurire kuti Jesu kana asina gore kuzivikanwa kuti ndeupi wacho pauteitini hwavo airarama sei navo mazuva mupasta achanetsa kuora ani vakasutasuta vakaaaoaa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 
kuzvinipisa kwainako dzinoti ndikakushuma so hwane yakuchora kuti amen ndapaona kuti handisiri ndinoa yes pada kuonekwa ukristu hwacho amen uwadzi hwakapeteredine vanzava kuurayana kuti akakupuke mburaka wakada pasi chiso akasina kudaro Yes. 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 He is the first apostle to die for the gospel. Yes. Amen. Nokuti izvozvo zvakaitwa kuti rugwaro rwuitike runoti zvekuti haana kuurayiwa nekudimburwa makumbo akasvikirwa afa vakasakumbura makumbo zvakaitwa kuti pazadziswe rugwaro pfupa rake haringavhumwi
akuna bvodzo rake richatimborwa. Norumwe rugwaro zverunoti vachatarira uyo wavakavhoora. Hallelujah. Amen. In Isaiah chapter 34, verse 20, even here a bone of him shall not be broken. Even though I'm not tender, my foot will change the way. Yes. Sakamusadimu, I'm not going to walk. Why do you feel that? Shall I know? Now, I'm going to tell you, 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 I'm going to tell you. But Isaiah 34, even if you are Pupa Rake, I got from him. Top at our knowledge, decrease to a little Pupa Rake. Amen. But from 7:23, even if the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in the green pastures. He will walk what he do all play one. Which I like to swap as not from Manuel. But from Manuel, the happy day he rolled down. He so says, the pizza, the cook, why is it? The legs fell. They never had a passport from a euro. For 34, the Mamsareva, the Buddha, I'm going to get a full part of the chair when you move for the car. I why that was the road to work, decreased by a name. Amen.
rinavana kana mazani mai ichivhuvhatira vana kana mazani haufaniri kutora mai navana unofanira kurega mai asi vana ungatora hako kuti zvive zvakanaka newe uwedzere mazuva panyika Yeah.
Zvikuru iwo vana iwo vanofamba nomuchonya pakuchiva kunosvibisa nokuzvidza ukuru uye kuno rechuru tarisaima ratio 35 government hapana hatawa kuziva kuti ukuru kusvidzwa nevanhu ava vari vava vachisho timwari hara kunzi gavhumendi ingirozidamwari herekuti gavhumendi vafundisi here vari kunzi gavhumendi hii gavhumendi iripita ine vanhu vachapindiswa zvikuru sei vanozvidza ukuru vanotsunga vachiita nokuda kwavo vanotsunga vachiita nokuda kwavo vachiti satani hwemunhu vasingachikutuka avo vanokubwinya pane hit number 2 hanzi vanotuka vakuru iye zvine zvevakudzi vapii vanokubwinya hapasisina munhu achakwanisa ipapo kana vatonzi vakuru vane kubwinya tatoto nyika yemwero amen nevanhu vakuru vane kubwinya vasingafanira kutukwa vatumwa ngirozi kunyange vanovapfuura nesimba dzichipfuura vanhu vanochiva vanesimba noukuru havauyi pamberi pashe atuma havauyi pamberi pashe nomhosva yekuvapomera nayo achipomera vakuru amen asi ava murikutiudza kuti ndiitaakutaura kuti satani vakuru saka ndiyani munhu anopinda pasi isatani chamba achabvi satani achabuda kiyo varite vatumwa kunyange vachipfuura vanhu ava nesimba havaende pamberi pamasi vachituka vakuru yes makarita zedivokati achiti tine vanhu tina satani tine njirozi tina mai zvino vanhu vatatu vese vapinda vano vari kutotuka vakuru njirozi hazipindi vakuru asi ava zvavanotuka zvavasingazivi vakaita semhuka dzisina murangariro dzakaberekwa kuti dzibatswe dziparadzwe naiwo vachaparadzwa pakuora kwavo vachiitirwa zvisakarurama sesodhoma negomora namaguta akapoteredza akazvipa kwazvo saivo kuupombwe nokutevera imwe nyama akaitwa chiratidzo akarohwa nomoto usingaperi kunyange zvakadaro vanhu ava pakurota kwavo vanosvibisa nyama yavo saizvozvo vachiramba hukuru nokutuka avo vanokubwinya asi mai Mikaeri vanhu ava vanotuka vakuru vane kubwinya amen amaeeu tokubva judha asi ndamba kutsanangura nyaya takidzai vhesi yanaya kunyange zvakadaro asi vachituka vakuru vanokubwinya kudaro
vanhu ava pakurota kwavo vanosvivisa nyama yavo saizvozvo. Asi Mikaeri mutumwa mukuru nguva asi Michael mutumwa mukuru nguva yaakarwa nadhiabhoros akaita nharo naye pamusoro pomuviri wamozisi wakatya kumupa mhosva namashoko okutuka asi wakati ishe ngaakurayiro. Asi vanhu ava vanotuka zvavasingazivi napazvinhu izvo zvavanonzwisisa kubva kuberekwa kwavo. Saka chibatsirai Maiko chaiya akatisha chatokuerera kubatisa. Amen. Zvinhu zviri kunyorwa muNew Testament Jesu akafa akafa ende moapostora akataka nyaya yacho aida itanga isina vhesi vaindova vanhu. Amen. Saka iwo unotaurwa ndasada iyo aiairoveka neyashumiraka hatiti murimoya akasiya ichwanda hausaresi akati wachada kukuona ukiozokwira uchatogadzira chidhimoni chichakwira iwauye unoti akaisiuyanda hausaresi kuziva mamba rake ukangotakosatadimuemu uchakwana semuka. Amen. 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 Yes. Musoro, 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 muso
Jesus.
shoko rake. Amen. Hamuna kuti nzwa here chitauro chinomuka. Ko zvekuora zvakanaka mazuva ano. Mistake yanai mari yakakara wadhe. Navakakava mugaro pasi chirwa chipare. Akauya kuzoita hurumu namwana. Valiwa vakakontributa mari dzavo. Vakatati God will bless us. Tiwana remember refu tine tsitsi. Gazo mafuta atatenga. Shino wakashika wakashika mguwa msina mungu. Hatina lepo tupende. Tumutu wakasutuka lepo after kuchechi. Wakatikata atengise tifandari. Amen mariyo wakatikisa kutu mafutari. Wakataka na mariyo. Shino shifuwa sasa kutuwaishi kama hiyo chifuwa mariyo. Nekuti msuwa kabele kwa jesu. Haka wea more than 60 liters zemura. 68 kenji zemua kuhu. And yet zingewe. Atina kuona kuti kile yakwao zvipishwa hari pakanga akura vakanga vatsaka vakapedza ivanai ava kuti tirevere ava vane mariji chavakadya yavasati matutso zvavakaisena. Amen. Haleluya. Kuzari vasati kuda usuichita chamai mariye unoshaya mariye basi. Maria Marume, John Hanuta akadzoka achimhanya akauya kusikoudza vakomana Peter na John hakuna chinhu mukuva. Maria akaenda achifamba makusenese achipaka akaona musina chinhu akatoda achimhanya. Marume, atitizise chinhu ichi. Problem ya Jesu yanga isiri yekumuroora. Problem yake yaka ili vanhu vaakasiya. Kana Peter na John vakatozonotorwa naMaria vaudzwa kuti havana chinhu muguva, iye akanga avaudza ivo sevaapostora kuti ndonga nezvaita. Vakanga vachitekwa vakaonekwa naMaria. Havasiriwo here vaapostora vaifanira kukwanikwa larina 3 AM panguva vakamirira kuti vaone zvakataurwa nazvo zvinozadziswa here. Zvinoreva kuti vakanga vakutora pwavo. Nezvakanga zviripo kuna Jesu vanokati hakune munhu anomuka mafiro aikanonzi zvidatindikana. Amen. There is no hope of his resurrection. But varume vanhero vano chiriva chechi nevanhu vemoka ramariya magadharini anonzi akamadzipo madhimoni vanomwe akati madhimoni angari madiri anga akawanda hapana dai kufungidzira kuti anondidhirivha masikiro akaita madhimoni iwayo anoratidza kuti ane simba rekuita zvinopfuura zvaakaita mandiri. Iti tinochengeta mashoko ake ndichaenda kuguva kwake ndinoona zvaakataura kuti zvaitika here. Akaona chokwadi muguva hakuna chii, muguva hakuna chii, muguva hakuna chii. Sekutaura kwaakasiya akaita akati zvavakuda vamwe vafakazi vakaona ndikazofamba ndipadzateka ndinozoti madhimoni akatsoka. Regai tinotora Peter na Johani uyaimoyo vakomana uchikaura anuka sezvaakataura. Amen. Ndikudzimbe yavo. Ndikudzimbe yavo. Ndakamira pa
kusimba rekai tiende tinoona. Haleluya. Amen. Vanhu vakaenda kuguva vanhukadzi. Number one vakadzi vanomira mashumi. Number two vakadzi vanorepresenta lack of strength. Kwakaenda vanhu vekuti kunyange vakakuudzai kuti tinobva kunguruka. At no point can you ever think kuti ndoo vakabatsirana kuti kunguruka. Simba rinova vasina. Amen. Pakuona vanhu vanokupurira kuti ndiri vaye vakadharira munoziva kuhwara neasina pangaita. Hapana pane wana simba rekukuudzira idombo raikunetsai kwamakore. Kune mumwe akazvibhona. His name is Jesus Christ. Yeah.
zvinogadza zvinosina kushe pedai machira iwayo zvishoma nezvishoma mashongo zvira kuchipenda kukati mashongo nekutadzaupe humai wapenda zvirevo oisaa Yes. Kubiza. Yes. Kukotenga zimbabwe oso. Release what is it. Iwa oso chino mikwa se. Nirupenda mashina. Amen. Hallelujah. Amen. Nirupenda mashina. Nekuti waume. Lata waka majeri. Lata waka mosha za zapawa. Lata isi oni mosha zupa wa sheke. Lata waka shupenda. Lata waka musina wa. Lata isi oni kudu wa. Yes.
And this is Pastor Material. Amen. Just watch a little of my pastor. And this did you get cause why is miracle? Yes. How can I become a pastor when God has not spoken to me? How am I going to preach about the Lord who does not talk to me? Amen. Yes.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. In the name of Jesus Christ. I don't know if you can go to the city. Wonderful. Wonderful. Wonderful.